Hello everyone, thank you for watching my videos. Nhasi toda kutaura pamusoro pa our excellence or his excellence President Dambudzo Mnangagwa and his team, ministers and some government officials vagona kushanyira masowe echishanu kuguta ravo kwavanosangana uko kwanga kwakaungana thousands iriyo church inopinda seWicknow Chivayo the millionaire. Saka zvinoratidza kuti ukama hwapresident and the church huchiri hwakanaka because vanoenda kwese. So far vagamuchirwa kumakereke ose atingafungidzira ari muZimbabwe. Izvi zvinoratidza kuti president vanodiwa nevatungamiri vemachechi, vanodiwa nemabishops, vanodiwa nemapastors, vanodiwa nemakereke akawanda. Again toda kuti titaure pamusoro penyaya yaSeWicknow Chivayo vatransfoma masowe. Tichikura masowe chaiva chinhu chinosvoreka, but as you can see right now kuti masowe kwava neswega, kumasowe kwava kunhu kwakatorongeka, kumasowe kwava kunhu kwakatonaka. Before seWicknow Chivayo era masowe chaive chinhu chinosvoreka. Ndokwaingofungirwa kuti kunoenda vanhu vasina kudzidza, ndokwaingofungirwa kuti kunoenda vanhu vasina mari. Vanhu vemapendacostal ndovaizviona sekuti vanorira nevanhu vemayuniform vanopfekawo mauniforms kumachechi avo, vana Roma, vana ZCC, Methodist nedzimwe chechi dzakasiyana siyana, vana AFM, Sayoja nemamwe maministries ndovaiva machechi anopisa. But under the influence of seWicknow Chivayo izvezvi kumapostori kuri kurira. Ndokuri kudhiraivhwa misvatinga yemabhenzi. Hazvichashamisi kuona munhu kumapostori achidhiraivha, hazvichashamisi kuona munhu kumapostori nechikopokopo akapfeka shoti yake. Kudhara waingoziva kuti ukaona munhu kumadzibaba ane shoti, akapfeka zvimashoti, akapfeka zvimachichichi, that era is over. So zvinhu zvatinotendawo seWicknow Chivayo kuti vakakwanisawo kuunza a better mapostori. Though vamwe vachiri kuzvirwisa, vachiri kuti hazvisizvo zvakarayirwa naBaba Joan, hazvisizvo zvakaparidzwa naBaba Joan, but zvinoratidzawo kuti vamwe vari kuti no, ndonguva yakaprofitwa naBaba Joan kuti tichararama. Because Baba Joan vakaprofitawo mazuva eKenani, vakaprofitawo mazuva akanaka, mazuva emaguta, mazuva ekuti tichaita mari, tichadhiraivhawo, tichafamba zvakanaka, ticharongekawo, tichadii. So what's your take guys on this issue? And maonero ako akamira sei? Manzwisisiro ako echipostori? Kana varipo vamwe vanoziva nezvemapostori, makasununguka kupinda mucomment section motitsanangurira maonero enyu maringe nezvemapostori. Kana muine information yakazara, kana paine zvimwe zvezviprofita zvingange zviriko zvakazara, motibetsera. But this is the fake pictures, this is the news, this is the current information yezviri kuitika oro yezvaitwa nhasi napresident vachishanyira mapostori.